Muzuva nezuro ranga riri zuva rekupembera, aiwa zuva remafaro rekukongratulata vanhu vaizviziva kuti aiwa ranga riri zuva rekukongratulata vanhu vakaachivha, vanhu vakwanisa kudzidza kana kutya mabhuku. But pane chiitiko chinodraw attention yevanhu pavanoona kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe anokepa aiwa his first lady amai Dr. Auxiliar Mnangagwa. Chiitiko chaichiexpose vanhu vakomana aiwa vanhu zvavavhurwa kuziva kuti zvachinenge chokwadi. Ndisandapinda mashoko amudanyigwa panapa, anodigwa subscribe like turn the bell icon. Tipinda vana pamuZimbabwe posta mapictures amuri kuona ayo epa graduation ceremony aiwa yamai Dr. Auxiliar Mnangagwa. Awa zvinozoratidza kuti aiwa vanhu vainyatsa kuenjoya pamwe masons avo aivapo. Vakomana mudanyo rachiti, how do ED and wife feel to be called the doctors when they never qualified? This statement rinochita kuona vakomana vemuzimu aira tinoona kuti this statement rine maspeculations akawandisa, rinotaura zvakasiyana siyana. Vanenge vachiti how come this family kuti the president and his first lady vanouya vachinzi madoctors, but when it comes to the execution of power vanhu zvinoprove otherwise kuti these people they are not. Nokuti people vanouya vachidhauta kuti aiwa this PhD ndere machokwadi here, vakatombonogara pabhenji rekavanyatsa kudzidza kana kuti aiwa vakomana varongozogombo vachitomwanza aiwa vachitongoyambokepewe vachipiwa PhD retourism. Mbotidze mafungiro enyu motokudii pamusoro pechiitiko ichi nemashoko anobuda tagwa nevakomana vemuzimu aya. Tudze mafungiro enyu pinda comment section medu, subscribe like, turn on the bell icon.